Kiro fara magiro Kungasa uro inakatula kamuna kiro Una kiro Bese wari mirio Achona fura geti saka ibi ibio Kapitayo Kuno tino swabwa teili Timo maura jau ndo wanda ona mdari Uwe mfana malozo, mfana angari pa fao, uwe pa faciti mfana Auto kwenye braini ka mfana wa Pari marumaza, auto tanzani nga hato gadziro ni ama zake wa Zezu doto mshandisa wa kutukudaro yere na chief shamarika, sunsha oma, izi nye ya kutukudaro wa dautori Mfana wa yukaro, auto roa barubu ka mfana wa kuna itimu Izo nyati zenyu mnumu zikolekta papi kwa hizo Owe izi mnungo ya nitu nyati kwenyu Tuwa zika nzwisise mnema uzi nzwa nani kwa Hey nzwa mfano wangu Geto ni nzewe shamari Apana jinjinombo jamba mgeto shamari Nyati zilofamba iti zio sekleta Andu kita mizashu But mfano ya kafasha Ya anga ita zima drugs mfano ya kafasha Udaro mfano ya King Zima drugs za shunana utukufasha isu Plus uruwa na otishi Wapenza kufasha kwa achu mfano wangu Hakuna mabasa hondu ukita medzashu Saka uruwa na medzashu zilipo kandizi uti mento wa yeutika Aino kuna hiru ya kutotsoma mfana hondu kuna medzashu Kwa zipa deni munu weza ni kajida hongu expect wa se munu waka zidza Kwa mfano hongu ita maari wa Plus mabasa achu hakuna hondu kuna medzashu taura hako king Kwa zaaam daraka Mazwano nisato ipa mento wa yeuti achu ya kuturuwa kuni kwa bere kiniswa fana Dara da izo hati mabp ni mastresi ndia wabereki but hey this time wa And kutuono watu nshacho wa Nashuna hato mira fine koza aha Kuko na muru yoro hatu madrugs ni wapana Wadu funga hati ndo escape yechi Ye mastresi zine chichi wa nduko na medzashu But ye muna rupo pinda ni mas drugs hacho waru kwa za community kuda iso ma youths kuda iso Ambora aniko mune ye mdara waru kubunza yo hachi kubunza yo mdara Kutuko na watu shi Yo majez manager nofambira nyaya dzacho ka. Ukangomhangarira kana ungoti chichi pane zvikuitika ka. Anongosungwa zve 10 minutes otomona mukomana atodzokera pa grind rack andikona medzacho. Saka takutoshaya kuti chichi chiri kutomboitika. Mazwara kutorina zvese zvomboita whistle blower. Blazi, zvi 2 million zvezviya zvataka promisewa zviya zva. Still here naye mukomana. Pakaipa. Unotaura zve 2 million futi mfana wangu. Zviya zvakatovharana zviya zviya takutomirira zvimwe kuzi yatokwana kanguva yacho yekutoudzwa mastatement kaipa mastatement acho mudhara ka this time manje ka ungodaro kumayutsi ka tingoona kuti hei toita sei handikuona medzacho mayutsi acho anga azvinzwisisa seiko iwo madrugs aango zara musoro hapana chirombofungwa plus nyaya iyoyo yekutoti hapana unoda chenji ipi hapana chauri kuitawo change inouya wakomana but hey this time ka paungodaro tingoita wise apo handiti tomboita ka awareness ke stop drugs chichi tapedza izvozvo tongoonesana kuti wakomana tomboita zvipi ma 2 million ayaya mapromise ayaya kumboitwawo madebate ekuti chichazobvunzisawo chichiri kuitika kuzoro plus vangwana aya unotipa pressure ayaya ekuti malambo machichi ayavaya Umbobvunzizwa kuti wewe uti yacho irombobva papi wotiudzwa masecrets kunzido timu kainodedzera kuti ndakatanga zvehuku izvikaizvi nemafeathers andikuona medzacho vachingoti motivator zvenhema pasina chirumboitikawo taura zvako kuzi ndoti timu inotanga mabhizinesi nemafeathers ehuku ayakomana plus izvezvi kuti upuho chimaini chacho choti umbomaina zviya zve 2 minutes umboonawo zvekuita ka Maini yacho unotozwa mastories zvapana watopa waiting list chichi apa unonzwa umwe munhu anenge ane mamaini ana 10 kana 20 kana 30 waona asi kuumbopa mayuta mudoka na chisindikiti waona umbotsvagawo chichana izvozvo mudhara kwamari uko mudhara kwakubvunzwe manje uko it's untouchable hakuzi kwedu uko zvitone varidzi wazvo zvinhu zviyazvo but jokes aside but still guys ka yangu yekuti tongobvunzwa kuti haufar tomboshayawo maresources acho iwawo mamains ane 10 wopuwawo 1 ane 5 wopuwawo 1 chingosheya chidaro kuti haufar tomboshayawo maresources acho iwawo mamains
ane 10 opuwa 1 ane 5 opuwa 1 chingo share chitaro employment rate yokuwanda tokuita kana kuti 50 pachino 1 andiona medzacho tishare cause things are tough and it and one last thing my youths let's stop drugs and it and let's be productive tuenda kumaminda kutopusha government kutopiwa minda torima toita production nyika iyo ma degree atina awaya ngatingo washandisa DJ Kuni, DJ Kuni, in a big tapi, trigger the Tony now.